takamira pamberi penyu anonzi Muringisi Medicine. Uyu anonzi Makwinja Tinashe naMakwinja Kingston washora dare yavo anakuuya Muringisi Medicine. Medicine yokushora Tinashe na Kingston Makwinja anakuuya kudare. Ya medicine ndeyekuti tezvara vanoda machorwa avo mombe 3 mbudzi 3 nehi yes 1000. Medicine. Ndaura tinzo kuti chi aripo here moya ni mwana wacho here mwana Mungu aripo. ndopi Uya kupambera. Nonzani. wani makore mangani 16 years. Huh? 16. mtemo autobvumiri kuti uri uroorwe ka pakaita sei Mwana akanga ari kubasa. Chibva ndazonzwa amafoni akuya kuti achifona mai achaiti ndakatizira kwandakatizira asi ndarambwa. Saka adaro ndakatora nawo nehama kwakuenda kwavabereki vemukomana kwaMakwinji. Ndida kunonzwisisa kuti ichokwadi here chekuti mwana wavo anga ane mwana wangu papa ane 4 months. Vakatambira kuti ichokwadi. Ndati nyaya muri kutaura iyo haiiti. Munofanira kuti muye kwaShashi kwandaisa Simon kwaShashi. Vakaramba zvekuuya semara chiri kutsi. okay Vakaramba zvekuuya havana kutotambira Simon racho. Saka havana kuzopiwa. endai kupolisi ari under age police case mundo ripote kuti wakatotizisa mwana wangu ende ari under age. Izvo simukaimwa maende kupolisi moti mabva kwamambo oro itai mabharani akunyorerei tsamba yekuti wabva kuno kuita kuti iite serious daidzai mabharani because mtemo hauchabvumiri mwana ane 16 years. Dhuze ndo akatorara newe ine 15 years. Aiwa ndandango ne 16 years. Ngova ne 16 wakatanga kurarwa nayo newe rini? Ndanda ne 4 months muna February. Wakasvitsa 16 gore ripi? Gore rinei. Saka wakanga uchine 15 February wanga usati wasvika 16. Ndandasara nemwedzi ngo ndakazosvika muna March. Saka ani wakatorara newe ka uchine 15. Asi uda kuti murume wako uchiri kumuda uda kuti atsasunga. Because zvatakuita taakutomusungisa. Nyora tsamba kuti uyu wati anonzani vanokupa mari yekutaipisa akararwa nemurume aine murume wako ane makore mangati? Ane 22. Ane 22 aine makore 15. Saka akatomutizisa. Saka unoende mutemo haubvumiri kuti titonge munhu ane 16 years. 15 ne16 hauchabvumiri 16. Ende kuroora taakutobvumirwa, hatabvumirwi kuita matare futi ekurodza aine chi before 18. Saka uyu anofanira kuti aende kujeri. Ane 22 years. Andini. Saka serious. Saka inotanga yatoita police case. Then mozodzoka moripirwa manje. Taakutokupa tsamba tokupa mapurisa kutoenda naye kuti tione kuti masvika kumapurisa here. Nokuti munonzvenga murodhu kuti andini. Wonyora tsamba wapa mapurisa anoenda naye kumapurisa. Wozodzoka akasiya maoko emapurisa. Oita izvozvo.
kamwana kadiko izvi zvebonde izvi hazvisati wabvumirwa nehurumende.